Pane chitiko chinoshamisa chinobuda chitaurwa nevakomana veMozambique kuti the opposite regime. Vakomana vanomira aiwa se-opposition kana vachiopoza the ruling party aiwa yeZANU-PF vanouya panapa vachitaura mashoko anoshamisa vachiti in all means we want to help Mozambique kuti ikwanise kustaja demonstrations against SADC. Nyika yese inoziva kuti muvhiki rinotevera papapa nyika yeZimbabwe muchange mune SADC summit ichaitiwa nema-regional leaders pamusoro pe the crisis iri kuitika kuMozambique. Sanapinda mashoko amudanyirwa panapa don't subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa enda majarajaro samudanyira chiti we should be ready to support the people of Mozambique staging our own demonstration when SADC leaders meet in Harare. Let us mobilize ourselves in our areas and register our dissatisfaction with the current SADC chairman who has plunged the region into chaos. Thomas Mamula toka panapa na kumna majarajaro swachit aiwa we must help them ndokuti panguwa inoi aiwa these guys they want change. Vakomana ava vari munguva inonzi iri difficult time noda kuti kunoti vamwe vanhu vari kufa aiwa vachishutiwa nemapurisa eMozambique. Tinoda kuti people they are crying for their vote which was taken by the ruling party yeMozambique vachita aiwa aya haziriwo results you rigged. Intervention yakaita the SADC chairman munyika yedu pama-elections we are not happy with that act. Mashoko anobuda nyongo panapa imbotidze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinako mesection medu musangano subscribe or like pamwe chete noturn on the bell icon.